sei komzara nasi guys maswera sei muri sei kokmatima nenyika mangwanani maswera sei maneru aiwanda uya panapa ndati Regai ndimbotaura ndimbokudenhai ndimbotaura nemi ahoba isi polisi kumberi ukweyo ipolisi rei aiwa masiyoni mina ndiye chimwiramwira because ndautaura kazvinoti rune power hey ndoda kutaura about you iwe wakanditarisa ndiwe ndotaura nezvake guys munoziva here kuti guys 2020 akupera takupinda na21 mune kuzvitarisira pasi kwaminako so kakuzvitarisira pasi kakuti ininiwo zvangu ndingagonawo here chakati ininiwo zvangu ndingazvikombeyawo nanhingi kamwe yake competition kamwe yake kuda kuzvitarisira pasi kamwe yake kuda kuchifananidzana nhingi kamwe yake kuzvishora kari mahuri ndoda kuuya nhasi ndimokutaurira kutika nhau dzandaanadzo kudene muzvakasidze kutika iwe pachako iwe wakakosha iwe pachako you are very much important the fact ekuti uri mupenyu nhasi uripo anditika guys hatingapiwi zvinhu zvakafanana iwe unotora something chiri important something very important chiri mauri une chimwe chinhu chakakosha chiri mauri it's just that hauzivi chete it's just that maybe wakagarira chinhu ichocho chiri mauri chiri important you don't know what you have you are so powerful stop comparing yourself to the next person guys stop competing with other people that you don't even know stop competing even with your own relatives zaunoziva kana vaning'ina vako run your own race unozviziva iwewe pachako the fact muzati guys problem tinoda kuweyana we want to weigh one another kuti ningi tutasirana pasiripo wosvisa paklasi yako wega wotora umwe uyayo unofungidzira kuti ari nani womisa paklasi yake yega atimonda guys regai ndikutaurira nchitika hakuna chisikwa chiri nani kudarika chimwe musanyeperana hakuna chisikwa chiri nani kudarika chimwe we are all equally important uri important iwewe ende munhu nemunhu paanozvarwa ndakudzai guys unozvarwa wakafumbata kudai chibakera uchifumbata kubakera kudai so unenge wakafumbata chipo chako wakatofumbata chipo chako saka stop comparing yourself to the next person problem yamunayo ndeyekuti you have never tried to see mune fear of the unknown kuti uzive chipo chiri mandiri ndechei vamwe venyu hamuzivi zviri mamuri vamwe venyu hamuzivi zvipo zviri mamuri zvamakapiwa but you are equally important and the fact that you see somebody as if somebody ari patopu iwo uri pasi this mentality yoyo stop that mentality the fact yekuti unoona mumwe munhu ari kuCanada ari kuAustralia ari kuAmerica ari kuUK and obva wazvitorera pasi kuti inini hangu vayava here vari kuAmerica iwe ndingokwanawo zvangu remove that you are equally important God created you for a purpose wakasikwa for a purpose iwewe uripo nokuda kwechinangwa what is your purpose in life today purpose yako ndei what is your purpose today guys mumwe nemumwe ane zvaanogona kuita paupenyu umwe nemumwe ane chipo chake guys stop pulling one another down man stop bashing each other man stop terrorizing and trolling one another man guys umwe nemumwe ngaamanye resi yake guys mese makakosha hapana munhu asina kukosha stop comparing yourself to one another guys you are equally important mese makakosha mese mune zvakakosha mukati menyu imimi mukati meupenyu hwenyu the problem fact yekuti asati waziva kuti maybe chika kuti uneka kugara musoro pechawakapiwa naMwari does not mean that you are less human or you are less important you are equally important like everyone else you are equally important just like everyone else see stop worshipping people stop worshipping the ground that other people are stepping on andika Trump Cyril Ramaphosa whoever unofunga newe guys zvitoro zvise palevu iyoyo zvise palevu iyo usamirira kuisa palevu iyoyo nomwe munhu nokuti une chinhu chiri mauri iwe chakatokosha zvise ipapo guys after all takasikwa nemufananidzo waMwari we are all equal in the eyes of God munoza pamberi paMwari hakuna chinonzanzwa uyu ane president uyu ane bank account rakafuta uyu ane chi pamberi paMwari we are all equally the same pamberi paMwari we are equally the same anditika siya imwe yokuzvitarisira pasi guys famba ukazvitutumadza utora kuti inini ndindi rakatopenga ndindi nese I'm not saying kuti ndiwakapenga ndionese muzvinhu zvisika kubenefit anditika kwidza graph rako wega kwidza know your worth but ukagara uchizvitarisira pasi uchingochema nhamo munoziva kuti sometimes muromo watinotaura isusu une power there is power in the tongue in the words that we prophesy and if you keep on prophesying negative things in your life anditika everything chaunotaura it becomes negative
andimaona. If you keep on prophesying nhamo mukati meupenyu kuti inini hangu ndikazodai nhamo yangu, inini hangu ndikazodai, inini ndine kune mweya kumushokodo kuti vanhu havarogwi, munotoona kuti mweya uyo it will manifest. Andimaona, kurogwa kwacho hautororwi, chikoro chacho nawo hautopasi, upenyu hapana chaunoita, because wakatogara watotaura, uri kutaura nemuromo wako, uri kubhabhatidza. Andiona kuti isusu kwedu kutoita kungorudada nazvo, isusu kwedu kune mweya wokuti satirogwi, isusu kwedu kune mweya wokuti vana vese hakuna munhu anodarika paeji yakati. Then you see kuti mweya inenge chingotenderera, andimaona vanhu vachingofa mufamily menyu because muri kufembedza mashoko akadaro. Andimaona, musapembedze mashoko akadaro vadikani. Ndauya kuzokuudzai sasisi venyu kana kuti sehanzvadzi yenyu kana kuti semunin'ina wenyu. Handisvika kungoyeuchidzana, hakuna munhu anoziva zvese, but takatofanana. Makanitarisa kudai so, handisvika Mwari vanogutsikana nemufananidzo vari kutoona vakadai ndakadai. God is very much, you know, atori vari kutogutsikana vakanitarisa. Mwari vari kugutsikana vakutarisa iwewe, vari kugutsikana Mwari kuti uyu munhu wangu. Handisvika uyo unonzi Mary, ini ndinonzi Melly, umwe anonzi Anna, umwe anonzi kusiyana kwemazita. Handika, and we cannot only have also zvinhu zvakafanana muupenyu, asi hazvireve kuti iwewe you are less important than the next person. Handika, waunofunga kuti ane zvinhu. Problem yaveko muzuva ranhasi, tiri kukoshesa material things instead of the soul that is in us. Tiri kukoshesa material things instead of the things that are inside. God does not look on your outside appearance. Mwari havaneni outside appearance yako mudikani, havaneni outside appearance yako. God looks the inner man, the man within, ndiyo wanotarisa. Mwari havatarisi unhu wako wokunze, Mwari havatarisi beauty yako, facial beauty yako, muri kunzwa. Mwari havatarisi zvaunopfeka, Mwari havatarisi bvudzi rako, Mwari havatarisi ganda rauri kuti une mhino yakakura kunge yangu kana kuti chii. Mwari havanei nazvo izvozvo. Remember, I did not create myself, you did not create yourself. Whatever chiri pauri chaunobhuliwa nacho kana chaunotukwa nacho is God's image. Andika, is God's image. Mari vakakupa vakakusika vanhu zvakakodzera kuti vaite ipapo, vakupe izvozvo. Anditi, stop allowing people to bully you, stop allowing people to troll over you because of the things. Andika, zvikuti unotarisirwa, unobvuma kutarisirwa pasi nemumwe munhu kuti anzi upi hana basa uyo, upi uyoyo paupenyu hwake akazodai, upi anogara mu1 room, uyoyo upi hana kana mota, hana kana chinhu. These are material things, guys. Hakuna kambofa akavigwa nemotikari nemazenge, hakuna kambofa akavigwa nemba, hakuna kambofa akavigwa nemari yake. Anditika, zvese zvatinoshandira zvinhu zvepano pasi. Anditi, but your inner soul, your inner person, wakamira sei? Uri munhu akamira sei? Right now, if God is to come, right now, vakauya vakatimisa tesapa, vakati umwe nemumwe, tora corona yako. Unotora corona ipi iwewe? What medal are you going to take? Unotora corona ipi iwewe as an individual? Are you going to stand firm and say, but Mwari, you know what, God, inini ndinokodzera kupinda pachigaro chenyasha? Kana kuti unotohwanda kuseri kwevamwe kuti Mwari, inini hangu apa handiqualify. Guys, takupinda 2021, I just felt it in my spirit kuti we need to talk. Antika, guys, we need to encourage one another. Antika, stop this thing of, you know, kuti ubvume kutarisirwa pasi neumwe munhu. Ndakudza kuti uri important. Antika, stop this thing of kutukana every day. Antika, trolling every day. Mukadzi mukuru, amai vakuru, vakainzana neni, kana kuti vakuru kwandiri, unowana vachigara pasi, kugadzira kunotsvaga nyaya yemunhu, kuti ndida kuziva about upenyu hwachiedza kuti wakamira sei, kana kutononyora ngano dzavo, andimona, dzekungoti ndoda ruvengo yetrade, andimona, kwakuenda kuzoshandisa kupa isusu kuti posta nyaya iyi, kana kuti ita izvi. Amai vakuru vanonzi amai kumba kwavo, amai vanofanirwa kunge vachiinfluencer vana vachiinfluencer community. Mucommunity yako yaunogara unosikamwa nekuita sei iwewe? Unosikamwa nembiri yei mucommunity yaunogara? Unosikanwa nei? It's a question that you should ask yourself. Kuti mucommunity yaunogara unosikanwa nekuita sei? Munhu wese akakuona iwe unowirirana nevanhu vese nekana kuti uri kondeme vanhu vese. Vanhu vakakuona vanotiza, paunosvika vanhu vanodisappear. Kuti baiwe vauya, baiwe kani yowe uri munhu akaita sei? Uri mire papi? 2020 guys, zvakasara zviya. Zvakasara zvokuti kana wakanganisirwa na Lucy, then you go wherever that you go, you sit down, you create a ghost account kuti I want to try and destroy these people. No one can ever destroy you guys because you were not created nemufananidzo wemunhu. You were created nemufananidzo waMwari. Only God can destroy you, not any man. Hakuna munhu anokudestroya, unodestroyiwa naMwari chete nokuti ndiye akakusimudza, ndiye akakuumba. Haudestroyiwi nemunhu. Izvi zvinhu zvese zvatiri kuita izvi, zvatiri kuona izvi, zvinhu zvepano pasi, zvinhu zvinodarika. One day all this shall come to pass. But the word of God shall forever be there. Anti muri kunzwisisa? Saka regai kuswera
kutarisirana pasi, regai kusora muchigwa hono dzisina nebasa rese. Andimaona, regai kuramba makabatirira magrudge. Andichika unonzwa umwe munhu achitaura chanzi inini hangu ka zvokuti ndoda kuregerera but handikwanisi, because you have told yourself kuti haudi kuregerera. You have told yourself inside of you kuti you cannot forgive this person. Andichika the inner person inside of you and arikudza kuti you cannot forgive. Who told you kuti you can't forgive? Who told you kuti we can't forgive? Guys, you are equally important. We are equally important. We are equally the same. Azvina basa kuti uri murefu, uri mupfupi kana tokaita sei ndati takafanana. Muri kunzwa? Zvikoshese. Zvikoshese iwe usamirira kukoreswa neumwe munhu. Usamirira kukosheswa. You have that confidence within you. Andika sekuti ini ndini. Antimaona. You have that confidence kuti ini ndini hakuna chinonzosera chinondiwisira pasi. The devil has tried so many things to bring you down. Munhu anokwanisa kubringa down is the devil chete. Andika all those people that you see, you know, about other people and whatnot, it's not them, it's the devil that is using them. And he has tried so many times to bring you down, but he has failed. You are still there, you are still standing, you are still going to the toilet, you are still eating. That means he has failed. He has failed. Keep running your race. Ramba uchimanya race yako. Usadzorwe ine munhu. Makatokosha iye mimi makantarisa imimi. Wakatozvitari wakantarisa right now. Itozvudza, start telling yourself right now. Bata chifuva chako ichi izvozvi ndichitaura uti God, I am much more important. Ndine chipo chiri mandiri. And the 2021 God, I want you to unleash the power in me. I want you to unleash the talent in me. And talent rako, save your purpose. Save your purpose 2021. And save your purpose. Kana uri kusave purpose remakuwa, well, go ahead. And save your purpose. That's what you were called for. And kana uri kusave purpose rekubatsira vanhu in your community, do it without fear. And of course my negativity, they'll always be there because vanhu takasiyana. And but mira, stand your ground. Mira panzvimbo. Bible wrote that 1,000 can fall on the left side and another 1,000 can fall on the right side, but they'll never do you no harm because you are fully protected. You are protected. As I'm speaking to you right now, guys, there are people right now who are being pushed, literally going to the mortuary. Vamwe vari pa dying bed right now. Vari kuti Mwari dai mangota kuti mundipo 3 more years kana 5 more years. But you are watching me right now. Inyasha dzamwana kusukugona kwako. Inyasha dzamwana kusukugona kwako. 2021, unleash your talent. What talent do you have? Vamwe venyu munogona kubika, but mune fear of the unknown. You are good, you know, marketers. You can sell magwinya chitengwa. And you can do something. You can mogona munu mwene mume ane chano togona pa upenyu wake. Munu mwene mwene chano togona pa upenyu wake. But usatsikirira just because iwewe waita first kuunleasha your talent. Uma munhu achiri kushtarisira pasi. That does not mean you are better than we are sort of unleasha talent yake. Munhu wase we should be treated equally the same. Ngatibatane zvakafanana, guys. Let's treat each other the same. Mukandiona anditika maona sisi venyu maona vamwe mai vanozvifambira ndikakuona iwo ndaona munin'ina wangu ndaona usisi vangu anditika ndaona umwe munhu anditika let's have that kind of a relationship, guys. Anditi maona chinhu chiri mauri unofunga chidiki but it's very much big and very much important. The problem is muri kuchiregerera anditika hamusati mada kushandisa kuchitora kuchita into practice. Anditi maona mira ndikupe mufananidzo. Ndikupe mufananidzo. Mufananidzo wangu wakamira wakadai. Mugwenga makapinda Aaron akabata tsvimbo yake yetsvimbo. Tsvimbo yakanga yakabatwa naAaron. Tsvimbo yake yaAaron yakanga akabata yakanzi rova pasi tsvimbo iyi. Andika itachinja kuita snake. Paari he thought he was just holding a stick. Anga achifunga kuti ndakangobatawo tsvimbo. Hana kuziva just a tsvimbo. Akati aitevedzera zvakanga zvataurwa naMwari. Akati isa tsvimbo pasi. Tsvimbo yakachinja. Andika ikaita nyoka. Mukati mako mune chinhu chaunacho chawakabata iwe. Chausiri kuziva kuti chinhu ichi kaichi is to your own benefit, is to your own advantage. Wakachipiwa for a reason. Unacho chiri mukati mako iwewe. Andika chidonhedze nhasi uone. Unleash it and see. Unleash it and see kuti chinhu chiri mauri ichi zvinofamba sei. He was just holding a stick. Achingofunga ndakabata ka stick. Animaona. But pakakanda pasi, anzi kanda pasi, it turned to be a snake. Guys, Samson, he had power within him. And vaFilistia pavakamuvinga vakamukomberedza. Mukuzwa simba rake ranga riri muvhudzi. And pakati mwaDhelaila mukadzi kuti anogera vhudzi simba rake ranga riri maari. His power was within him. Ranga riri maari. Pakapinda andimaona maFilistia achimutenderedza. Hana kuziva kuti what was going on. Akangofunga kuti I don't know kuti zviri kufamba sei chichiri kuitika. Andika
the powers within him. Handiti vakasvika because simba rake ranga riri mubvudzi ranga ratorwa. Handiti maona neumwe munhu. Handiti akafunga kuti simba rangu hapasisina. Handiti maona vakasvika pakumudestroya, pakumubvisa bvudzi panguva iyoyo, vakamubata vakamuchena vakamuita sei zvenguva iyoyo. Handiti maona but bvudzi parakatanga kukura, handitika the power that was within him, the talent that was within him, he started to manifest again. Handiti maona saka guys, mweya wokutarisirana pasi, mweya wokuswera muchibvorongana. Mbomira nditi nchimwe ndakakoka mweya wokutarisirana pasi, mweya wokuswera muchibvorongana, mweya wokuswera muchitsikana konzi, mweya wokuswera muchirwa. Guys, it's not important. Guys, value each other as we see each other, as we meet along the way tichifamba. And let's value each other. And ngatidana naye tichiriva penyu. Guys, I to think of it to say kuti ininika ndakanga ndakatombo kwete kuvenga, not to hate is a powerful word. And there was a point whereby ndakatomaka munhu anonzi Sabina. Tini Sabina, but why achita zvinhu zvaanoita izvi? Sabina ari kushungurudza vanhu, Sabina anoteredza vanhu, Sabina haana mugano, but the day rakanzi afa, Africa rufu rwake anzi afa. Truly speaking, guys, somehow my heart broke down. Ndakarwadziwa ndikati, but God, why? Value each other, guys, as you are watching and seeing each other. Antika value anai nyadze kuswera celebrity. I'm talking to you, my sisters, as my sisters. It's not worth it. Celebrity, it's not worth it kuda kufadza vanhu. Antika ne expense ne create an enemy, a person that can help you tomorrow, that person that you are busy trolling, that person that you are busy talking is sick or ill about, that person tomorrow can be your stepping ladder. And Mona, it's not even worth it, because so my sisters and my sisters and my younger sisters, my celebrities, and people are there for entertainment. They will never tell you the truth. They will never tell you the truth. They are there for entertainment. But if we stop telling each other as sisters, this thing of getting deeper and deeper, of creating personals and creating enmity between each other, guys, come on, guys. Come on, this is 2020. Not 2020. It has to end, guys. Imagine if you can come together. You can do something powerful. You can do something powerful if you can come together. I felt in my spirit. I don't care. I don't care, because anyway, I'm long over that stage. You are influencers. What is an influencer? What does the word influencer mean? I'm talking to my sisters, whoever will meet along the way. Video and what does influencer? What influencer? No, you are influencing something. You're not influencing people in a bad way. And all those people that will be following you guys, and they are there to be influenced by you, in whether in a good way. I cannot say in a bad way, because I couldn't influencer in a bad way, right? Influencer in a good way. But now this, what are we influencing? These people that are surrounding our fellow sisters and fellow younger sisters and fellow kids that are growing up. What are we influencing them? What are we influencing them? What are we doing? Guys, let's love one another. Forgive one another, men. If you have taken whatever that has happened in the past personal, guys, forgive one another. Life is too short. Life is too short for all these dramas and whatever that is happening. It's too short. There is enough room for all of you guys. Facebook up. New celebs are coming up every day. New celebs daily, guys. Now we've got the likes of Admire Mushambiana Mosha TV. We've got the likes of people are coming in numbers. And let's try to accommodate one another. And you don't know that person tomorrow. That person can help you to reach where you want to reach. Antimaona. Anokwasa kubatsira kusvika pauda kusvika andika but muchabatsirana sei and tisikirana pasi. Do you think, guys, chokwadi andika if you are to see munhu unofungidza kuti wakavenga achidyiwa neshumba kana tinemgapo unomusiya akadaro? No, you won't. Guys, let's have that spirit yekudanana. Forgive one another. It's a lesson even to all of you guys. 250 people. And
forgive one another. Mune vanhu vakakutsika ikonzo, mune vanhu vakakutadzirai, mune vanhu mubereki wako umwe ndichi. This is the time. You don't need to go into 2020 wakadai. Guys, 2020 has taught us a lot. 2020 vakawanda vakaenda necorona. Who knew kuti corona was going to come? Who knew kuti change takupfeka mamaski town yese kunge maghost? Who knew kuti zvinhu zvichachinja just like that? Nobody knew. Nobody knew kuti we were going to reach that stage. Nobody knew kuti chasvika pata point yekunzi munhu wese mumba hakuna nobuda gere dako nekwa mustreet. Tatisingazive 2020 akaenda nevanhu vakawanda guys. Apana richamakadzidzisa guys muna 2020. Kana usina chawakadzidza ka imboenda uno introspector. Go and introspect inside, deep inside munhu wako wemukati, because chinonzi munhu ka haisi nyama yako iri kunze iyi. Chinonzi munhu handika asi zvawakapfeka. Chinonzi munhu chinhu chiri mukati. Just go and ask the inner person inside of you kuti 2020 wakadzidzei, wakaonei, wakadzidzei, wakaona chi. Guys, make amends. Gadzirisai upenyu when chikurarama. Nyama iyi inoora. I was so heartbroken as well. I cried tears when I saw that girl, being laid to rest. And I was saying, like, tatakatarisa tese vana even imba yese takakonekta paTV tichiona funeral like pa YouTube, and my heart broke, especially when I saw the child achiti mama and I love you, rest in peace. My heart broke into pieces. It ndakatsemuka nepakati guys, and to think of it kuti baba ipinda mumotikari vachienda kwavaenda, they did not know what was waiting for them. They did not know kuti vakamirwa nerufu. Vakapinda vakaoneka nashara chora ichi ndikuuya achionekana nevaning'ina vake vapedza pati ndikuuya mangwana pakaita video guys kuti this is your boy. He did not know that death was waiting for him. Kana 5 dzakwana death will be waiting for him pamuti. They didn't know. They didn't know. Havana kuziva guys. Just think about it guys. Iwawe shako you are poor chance. You are given a chance guys. You are given a chance kuti right now you can amend things. You can be the person that you are destined to be. Antika, but you urikuda kushisa pane person pasiri ipo. But you are somebody great. You are somebody very much great. Makareizwa into you are very powerful pauri papo. You are a powerful somebody. When you take a stand, when you go to schools, when you speak, people will listen. When you go to hospitals and you pray for other people, and you have the power within you. You are the best prophet of your own life. You are the best prophet of your own life. Guys, we are living in a borrowed time. And we are living on a borrowed time. Upenya usiwedu unemurizi wao. Tiridova, upenya wachukurama idova imvura. Yekuti ikanzi nasi shakwana. Antimona, you cannot deny. Haukwanise kupikisa, haukwanise kwenda mukoti, kunotina kwenda mukoti, kunomira mukoti. Nishitaura kuti manditora nguya ngisati yakwana. Zvinongoitika just like that. Just like that you are gone. And just ramchima kuti Sis Melly kana just ramchima kuti rozona ndinaye, but atoenda is gone. Our tomorrow is never promised guys. Our tomorrow is never promised. Chitiko chakaitika guys pane mbinga nevasikana vaya nemumwe mukomana vaya guys that was supposed to be a wake up call on kati muupenyu hwedu. And you know yourself, the people behind the ghost account that are busy trolling and talking ill about other people. I'm telling you, God is watching. God is watching. You can do all what you do, kufadza nyika, kufadza vanhu, but let me tell you, this will never add any cent into your bank account. This will never even add any value kupenyu wako. Azvina zvinokunzira kati mupenyu wako. Vamwe venyu, you bring upon yourselves cases because of the things that you say, the things that you do to other people. You bring cases because uda kufadza vanhu vausingasivi, uda kufadza chaunga chausingasivi. Come on guys, I hold no grudge against anybody. Inini personally, whether undakamba kutukawo, I came back clean pamberi pamwari. I asked for forgiveness inini personally pamberi pamwari, right? You also antika maybe wakatuko omeli antika I hold no grudge against you, whether we spoke or atina kutaura or huna. That's not my business. I love you the way you are because you are equally important in the eyes of God.
I am equally important in the eyes of God. You and me, we are all the same. No matter urukushandisa ghost account to troll other people and whatnot, but I want to tell you what God does. Guys, I had another ghost, and the ghost that was saying shit about me, and the stories that was being said there, I don't even have to say anything. And because you know what, it happened but one day this other guy, I'm not gonna mention by name, you know, I can't go living at Melly. Do you know this ghost indicator? And them see she comes right. Jumbo ya unogara area akazi akavani send a location. I can send a map. She can say, and I told ngikiri unosvika pamba ipapo. This is the ghost. Ndiye muridzi ghost ane ghost iro rinogara ipapa pa area ipapa. Andika you know, then paka ndikati akuna here in my account. Then the guy traced andika atrasa kudaro akandigira the original account yemunhu yeye. The person, check what? The person is here in Rustenburg. Kuna ime area. You know what I did? Ndakaseka. So when the pictures of this person were brought to me, I've never seen that face in my life. And the worst is still when I was told the person is from Mutare. Antika, munozakuti kuneva nanosgonesh. The person is from Mutare. Ndakasha misika. Hansanambo muona ndimuzivi. But angari pa full friends, you know, saying things like Melly yakavisa zimimba, Melly yakazodai, Melly yakazodai, Melly. I'm like, what the fuck? But you know what I said? I said to myself, I was like, God, I'm going there. Ndakasenda message ndikati ndakavenda information. Yes, as Christians we are hypocrites. We are hypocrites. You know, I did send a message to say my sister and the original account yake yanga friend yangu and this yanga friend yangu ne original account yake but ne ghost ngati pa frachin tuka and kwari akuzvibvunza kuti simeli vakaziva sei kuti ndogara muno ndopinda chichi yakati and ndogara muna pa street yakati because namwenda ku inbox ngati my sister ndoda kuvisit chichi kwenyu mangwana ito zone Saturday mangwana ndoka chichi kwenyu she, you know, like she panicked akati inini kwakanaka ndaita sei you know ndikati don't worry andika ndopa ndakabvanda, you know. And then my husband sat me down and said, you know what, it's not worth it. Kill this person with kindness. One day I want you to kana also say that udakwenda kwa hari andika just tell her and give her the evidence kuti you know it was here. You have never met hamuzivani, whatever rubbish that she was saying andika whatever hatred anaye amutozivani antiona, just leave it and say, you know what, my sister, I just came to tell you kuti ndinoziva kuti it was you. All the evidence, this is the evidence, I know it's you, but I'm not gonna do any shit. And zvatoperera ipo pano. And I tend to do exactly that. I don't hold anything against that person because it was not her. It was the devil that was using her. It was the devil that was using her. It was not her. One day, imagine, guys, now the person, as I'm talking to you right now, as I told you, but kuna area uko garoko antimon ansana mbasanga na ndi muzivi even mana kona first end akati anditozive fesi anditi pakakanganisika tikwanisa kubatsira na here. We can do that. Why sitting down and think we have never met atizivani totally? Why would you do that? And after all, you wakafadza nyika meso even and what not, people they already forgot and vakangonzwa vakadarika vane inazvo azvapisa kudzimba dzavo ingori entertainment. What did you gain? Nothing. What did you gain? Nothing. Absolutely nothing. Oh, what Joy Garapasi and creating all those stories and, you know, dishing them out, you know, doing. But you know what, my sister, God loves you. I love you too. I don't know who you are. I know your first name, I was given a first name and a surname, but I don't care about all that. I just love you as a human being because God loves you. I love you. We all sinners. Everyone has sinned and fall short of the glory of God. But we seek to be righteous in front of God. So who am I to take the first stone and cast it on to somebody else? Ndiani muchene anozviti ndiri muchene right now ndikumira ndiri muchene inini pano ndiani akazviti ndiri muchene? Hakuna muchene. We are equally the same tese. Kuzama kusa equally tunyatsoti. Anmona tiri vatadzi tese. Anmona we are all sinners. We are all sinners. Antimaona I hold nothing against anybody. Anybody, be it uripano une ghost wakatarisa wakanditaseka na kuti I hold nothing against you. I will still love you as a human being.
because you are important. Pauri papa, you are very much important. Professional, but what we do to each other, you be sure sure is that what we are doing to each other? And so guys, ini ndio mashokana chidango kudzai kuti monza kuti chi makakosha usavhuma tasirwa pasi, usavhuma kudzikisirwa zvakare, usavhuma kuti Satan akutorere crown yako. Do not ever let anybody akutarisire pasi kudai so akuwisire pasi, because upenyu hausi wedu, upenyu nde wa Mwari, upenyu nde wa Mwari. Nyaya kuda kudedzwa kunzi inini kuzviti ini vanhu vati iyi savage, it will take you nowhere. It will not bring even any cent into your account. Antika kana usitongorina mari chingwa, una mari chingwa period. Kana usina mari yemaveja, una mari yemaveja azvikuchinji just because wazonererwa nevanhu saba azvichinji. Let love lead, guys. Rudo ngaruende mberi. Tese rudo ngaruende mberi. Let's stop this thing of discriminating one another, of kutarisira kuti ini ndiri ndarika mumwe, ini ndinozoenda kunzvimbo dzinodhura kudarika vamwe, ini ndinozobhururuka handifambi nemota, ini ndakazodai ndikazodai. Iwe munhu anofamba netsoka is not less important than you. Takafanana. It's just that chete iwewe talent rako munhu iyeye mubate mangwana uchamuona ari pamusoro pako. Mangwana uchamuona achibhururuka and you be shocked. Wakamutarisira pasi. Uchamuona achibhururuka wakamutarisira pasi. Ungava rugara mumukuku. That life that you are living mumukuku is not permanent, man. It's not permanent. Andika pamwe uri kutambura nekutsvaga basa wave nemakore uri kungoshanda zvimapiece job zvimaodd jobs zvokuti ukone kurarama. You know what, you have something within you. Chirimo chiri mauri 2021 ka, let it be a year of unleashing. Unleash the dragon in you, the dragon in a good way, in a positive way. Andika do anything. Ndinona vanhu vachisekana muno South Africa kwai kuita basa rekutengesa magwinya, kuita basa rekutengesa chakati. Guys, we are in foreign lands. We are here to do anything, even if it means to clean a chambere, even if it means to clean a yard yemunhu. We are there for that. We want that money. I see such comments, I'm like, manava, do they know what life is? Vanoziva chinonzi upenyu here? Vanoziva here chinonzi upenyu chii? Usanyari nezvauri 2021, guys. Ndati unleash the dragon in you. Tell yourself kuti, you know what, kugara kwapera, kuchema nhamo kwapera, handichemi nhamo ini, handina nhamo ini, handisi murombo ini, ndiri mupfumi ini. Chiro izvozvo uri mu one room imomo, declare kuti ina mu one, this is all temporary. This is all temporary. Ndiri mumukuku, ndichabuda. After all, ndana sinambotanga ne one room. Ndana sinambotanga ne kugara mu one room. Ndana sinambotanga mu vedu takatotanga ne mumukuku chao ndoma takabuda. Takatotanga neko kumashaki ikoko. Usadzikisirwe. Usatarisirwe pasi. Famba nebhora mudikani. Dada nezvauri. You are important. You are important. My celebrity, my sisters. My celebrity, my sisters. The same people. Vari uku ndo vari uku ndo vari uku ndo vari uku. There is no need, man, for all these necessary fights and whatnot. There is no need. Guys, let there be peace. You can blocking each other doesn't necessarily mean to say you hate one another. No, we just want peace. Chete and for peace sake, that's why block chete. And you can just block and move on, open your call without even. Let's have that love. Let's have that, spirit. We can still support one another. We can still, there's enough room for all of you guys. Ashina basa kuti watensa utanze mumwane ma views milioni. Ma views adyise sadza guys. Problem munota ndaita ma views ana basa ma views haafa kabhadhara rent yako. Ma views haafa kabhadhara bond mortgage yako. Ma views haafa katenga petrol mota mako. They're just people who are coming there to watch drama and that's it. Nothing else. It breaks my heart. And you know, but sometimes and I'm like, God, but why? Why though? Why? Kungoti umwani ngashita andinzaro, umoto andinzaro, umoto andudzirwinini, umoto andudzirwinini. But truly speaking, mese makakosha, you are important in your own way, mese. You can do your own thing. Pasina kumarana kana kusikana konzi, mese. Umwenoma chingufamba ne bora rake, sa izvozvo, and support one another. Hakuna mnanovi gwane ma views.
Ginimba aita views aya ku YouTube kunonzi ku Instagram. Mowana aita views ku Instagram. But ndofunga neziromba makaona pavaichengetwa. Andinambona kana viewing kana love kana likes richipinda mukofi nini. Andina kuzviona vanhu vakuru vana mai vechikuru vati kurei. Anditi please, we have kids now. Vana vemazera edu vari pama-Facebook apa vazara social media yese. Let's be of good example to them. Mwana hazvirevi mwana wako wakaenda kunogomera chete mulabor. Hazvirevi mwana wako chete. I know kuti vana veko zvino vakupindura nevanhu vakuru vakuita sei, it's fine. Antika, but you answer with love, answering that child nerudo, answering that child uchimuonesa kuti I've got utori mwana kwandiri. Antika, anozvibvunza munhu wane nyama kuti ndapindura mai ava nchiti kudii. I'm so surprised when I see kids, vachituka vana mai vo vakuru paFacebook kuti chembere yazondidai, as if you're not going to grow old. Come on, munhu ane dzakakwanaka, you don't say such words, because kuchembera mufananidzo wenguva yakareba. Anditi kusifana muchembera mufananidzo wenyasha. Anditi hakuna munhu asingadi kuchembera, hakuna munhu asingadi kuchiona vana vazukuru vake, hakuna. So I'm surprised. Come on, where are you heading? Each day when you wake up, you are heading towards your grave. It's a step towards your grave. Every day, today is my birthday. Help me celebrate my birthday. You are celebrating kuchembera kwako. You are celebrating kuchembera kwako. Stop this thing of labeling. Wanamai vakuru, vamwe vanyu isaizada mai venyu. Mnoni kwa mchimimirizada navo, kutukana navo ma comment section, kuita kikiri navo comment section, serana mai vako. And you expect blessings, and you expect zvinhu zvikufambire. Even shokora mwana noti kudza baba wako na mai vako kuti masoka wedzoke panyika. Kazvireve mai vako vakakutumbura chete. Azvireve baba wako vakakutumbura chete, munhu mukuru wese kwauri ane zera na mai vako, mubereki wako. And let's do the same. But no sangana nevana ava. Let's be of good influence to them. Let these kids come kwamuri vatsvaga mazano chizoti ndikaenda ndinotsvaga mazano ndinobatsirwa, ndikaenda kune nyaya yangu ndinobatsirwa, and it will stay there. Let us be those women of virtue. And ngative vana joka madzimai kanga akataurwa neshoko raMwari, madzimai akataurwa neBhaibheri. You are equally important, guys. Takainzana takafanana zvinabasa kuti wakanaka kundidarika. Handina ndombotarisira zvekunzwa beauty yako yekunze yaya ina kana basa iya aina bakaza mugujuru wakangomirira munhu wese zvino kuti kwai wazoti kwai unozodididi azvina kana basa azvina kana dziri zvezviya mujuri wakatimirira tese guys. Zvokuti anzi une mari yako ndeyako haisi yangu ini, haimbofi yakaita yangu inini. Chengeta mari yako, what that money, chengeta mhuri yako, chengeta vana vako, do something for the community. Itawo macharity works, batsirawo vanotambura, itawo zvakadaro mukadi hazvina basa. You are not doing it for people, you are doing it for God. People will say, people will talk, but that must not stop you from doing what is good. Kana usina kutaurwa usikurarama inga wani takatombonzi takaba mari dzecharity, and who yes the proof yekuti ndakambotorawo zvangu kana send up to the point yekuti ndasvika pakuti ndati yezvo zvonodosvibisirwa zita ndodla mari charity nini. I'm content with that 2 cents andinowana kana ndisina handina. Ndikati guys, let me appoint people who deals with this, because ndingatotandishirwa zita but handina mari yandakambobata yecharity kunzi kwaendesa mumuromo mangu, because yandinayo is equally fair and enough for me. Kana ndisina handina ndopinda mumatemba, kana ndisina handina ndine garden kuseruko ndopinda mumaveji. Who am I not to eat vegetables? After all, they are healthy. Who am I not kuti ndimboshayawo? Tinofanira kutomboshaya at some point. Tinofanira kutomboshaya at some point kutomboti zvinhu hazvina kundimirira mushe. Kana uri munhu wenyama, zvinofanira kutomboti zvinhu hazvina kutombondimirira mushe chete. Andimaona. Unofanira kutombodaro chete. Zvinhu hazvina kundimirira mushe. But guys, ndangoti titaurirani tiudzane chokwadi kuti ini ndingakuinspire zvangu nhasi kuti ndinoona vazhinji venyu muchita kuti kuita kuoshipa ground rinofamba nevamwe vanhu. Imi, stop worshipping people. Antika, iwe, you are important. Iwe, you've got a talent. Iwe, wakakoshesa kufanana nemunhu ari kuworshipa iyeye. Makafanana. Stop worshipping the ground that people walks on, because iwe wakafanana neni, wakafanana the next person, wakafanana na Trump chaichai amene uya kuzopinda munyuwani, Bill Gates amene omiye unwa bizadzi amene koko. Andika tangofanana. Musazvitarisire pasi. Don't be intimidated by other people. You are much more important. Iwe pachako 2021
unleash the dragon for you. Spend more time in doing what is positive and less time negative, right? You will see yourself unlocking and unchaining the gates of blessings for yourself. Unoita kuunlocka kuvhura magedhe emaropafadzo, kuvhura magedhe emaropafadzo wega. Kuna ropafadzo richideuka gosha kuti but God, what was I doing all along? Wakagara pamusoro pechipo chako, wakagara pamusoro pezvinhu, wakagarira pamusoro petalent rako rinowanikwa sei iwe uri busy kungomanya-manya. Sit down and tell yourself, what do I want to do 2021? Ndoda kuitei 2021. Ndoda kuita sei? I'm tired nekungochema nhamo. I'm tired of being a beggar. I'm tired of being contributed every time. I'm tired of begging to people every time. I want to change. I want to do something for myself. Unleash that. You have that dragon that is inside of you, that passion, that deal. You have that zeal. You have it inside of you, but you haven't unleashed it. Also, urimbwa yakasungirigwa yaya ine makore ezebulldog yaya magerman shepherd yaya akasungirigwa nekuti musi warinosungirwa ndoda kuti next year kana ungori german shepherd yaya akasungirigwa handika muchikeji next year kasunungura that cage handika go rampage, be somebody else. Hanzi Mwari vanotora dombo rakarasika, dombo rakashoreka, dombo rakazvidzika anditika voita a cornerstone of the house. You are the cornerstone of that house. Iwe personally pachako. Allow God to use you the way he wants to use you. Allow him to direct you in his direction. Be that stone rakaraswa iroro rachatora Mwari orisa pakona yemba imba yobva yamira. If you are destined kuti urikuda kunzi uite zvemucommunity yako, zikanwa nemabasa akanaka, noti kuti maiwe paradzai wasvika paunosvika. Zikanwa mabasa ako ngaakuteverere, mabasa ako ngaakuteverere, zvaunoita ngazvikuteverere. 2021, we are all sinners ndataura kudhara, but there's still room for us to change. Tese Godfrey, that's what I said. Ndataura ingawa ni both sides kuti vakuruwo let's respect vana ukadaira mwana kakuvojanyura the way aunoresponda nayo mwana anogona kungoona kuti but ndataura sei apa akazvigadzirisa. Vanawo the same and it, because respect is two ways and it respect is two ways. Go aside 2020 asikana go aside mabhora enyu. Refuse to be a beggar. Refuse, cancel that. Muromo unotaura kuti sikwenda kurogwi vanhu. Cancel that. Muromo kuti anzini nanguka ndine madegree yangu nemadiploma yangu asi basa ndiriwani. Cancel it. Taura kuti gore rinouya here 2021 here I come. Ndichange ndirimo nedegree rangu maofisi imomo machinopisa imomo. Ndichange ndirimo. Imomo munonzi hampindi winesi, imomo mukati imomo ndinenge ndakagara. Ndinenge ndiri CEO wepabasa pangu. Tell yourself that. Tell yourself that. Kuti 2021 I'm done kucleana mayadhi evanhu. I am done kuachira vanhu. 2021 ka ndikukwira nchenda pane chimwe chinhano. Ndikuenda. Iva that confidence yekuti 2021 achisvika ka paunofunga kuti basa randiqualify ka inonopinda kutsvaga basa ipapo, because you are not alone. Unenge uchifamba Mwari anenge akanewe, unenge wakaprotectwa, unenge une munhu ari kumberi kwako vachapinda newe. Hanzi, we don't get because we don't ask. We don't get because we don't ask. Ask and it shall be